Zimbabwe. Tiri muno mamutare. Tina vanga vachida kutibatsira vatakapiwawo negovernment taenda kwa-Anti-Tutor kuti tigone kubatsirika. Isuwe mhuri yekwamsiyarira. All along tenge tiri kumboti baba vedu, mai vedu, tichiedza kuda kumbowanda nekufukidzira kuti pamwe tichagona kubatsirika. So the situation yatasangana nayo today, tasvika kumba kwababa namai musiyarira vanova Denford musiyarira naTambudzai akazosvipa zita rechirungu rekuti Grace, but rake chero rekuberekwa Tambudzai Mapranga musiyarira. Tasvika paya vana vavo vakomana vaviri, tine ngochani inonzi Simba Rashe Denver, again tine umwe anonzi Munyaradzi Rombe orinongosvuta fodya. Ndo vatanga kuita mirizhonga nesu, taita noise pakatopotorwa mavideos atorwa. Tiri mukuita noise vatanzi hamupindi, handina zvinhu zvatinazvo. Tikatika nemi musina zvinhu zvamuinazvo, isu tichipera kufa, muri kutya chinyi, tadi kungobetsereka, vakati hazvigoni. Saka sekuru takapiwa kuti watibetsere, vagona kupinda mumba, wakwanisa kupinda mumba mukuita fight yenge tichiita. Wataura nawo akati handingangouyi kunofutwa, vanhu vachingouya ndikadai ndakaziviswa. Saka imimi chiendai, kana maenda ndinozokufonerai, ndokuti imimi chihuyai ndinozokuisirai mari yefuel. But isusu hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Wish yedu ndeyekuti dai tagona kuwana mambo, dai tagona kudzokera kunana sekuru, tagona kubetsereka. Hurumende tibatsirei nekuti muzukuru atomboenda achida unotora mapurisa. We thank you mapurisa enyika ino nekuti maramba matamupindiri mafamily issues, of which is very true kuti mafamily issues hamugoni kuti mapindire. Chikonzero mukamapindira tinopatwa tikafa, while isisine tichichema kuti hurumende ndimwe akapindira muzvinhu zveurombwa. Saka tiri kuda kuti tibetsereke. Tichiri pano tiri muno mamutare, muno mumakomoyo, tiri mumusha wekwamsiyarira. Tiri kuda kuti tibatsirike Zimbabwe. Kuna vanogona kufona, fona ipa 0714 72 3256 0714 72 3256 0714 72 3256. Kune vanogona kutibata, ndibatei panhare, muchiedza mazano amungagona kutipawo kuti isuwe mhuri yekwamsiyarira nekuromba kwakaita baba wedu, baba Denford naTambudzai, kuti tigone kubatsirika. Thank you so much Zimbabwe. Thank you so much. Just in brief, nyaya yamau yakunza ikuno semhuri ndechi. Okay, in brief mukoma Robert, nyaya yatunza kuno kusemhuri inhau yekuti baba Vakaromba vane zvidhoma nezvikwambo zviri kupedza vana. Tapera tasara taavashoma pagore, chinotora vaviri, chinotora January, chinotora April, chinotora September. Uyezve chinoti kuvanasikana nevazukurusikana, zvikwambo izvozvo zvinenge zvichivavata kuvaita vakadzi. Havadivi kunzi varorwe, havadivi kunzi vagarike mudzimba zvakanaka. At the same time vane tsamba yavakatombonyora, vachinyora kuti vari mumisha ngavabude, vane varume ngavarambane, uyezve kugara vachishupika nguva dzose, vari pamabasa ngavabude iko zvino. Saka tiri kuona kuti last month, it's not last month, this month kutanga kwao wakatombonga vachideketera vachitaura nechidhoma chavo chichitaura zvekuti ndipe ropa. Wataura zvekuti ndipe ropa, ivo vanotaura kuti ndipe kusvika August. And at that same time ndo yakarwara muzukuru arwara, vaida kutomuchekeresa, muzukuru akaporeswa. Saka chatanacho dambudziko ratiunza kuno mukoma Robert idambudziko rekuti vari kuda kuuraya munhu 1 pakati pedu this end of May na June. Saka hatigoni kupatwa tichiziva. Ndakatovaona vachitaura nechidhoma chavo vari kumubhampu. Ko mati handadzikomana idzi dzanga dziri kumba nemuzukuru vari kuramba, havazvizere kuti ndo mabasa anoitwa. Vanotozviziva. Chikonzero handadzikomana iyi fanika yekuAmerica ngochani chiri kuitika ndechekuti ida kutosirwa zvese purazi racho nezvidhoma zvacho, saka vauda kutoinherita. Uyu mukomana mumwe wacho uyu anonzi Munyaradzi, handimushori ndava ari kutoshandiswa, ndiye chikwambo chiri kuunza mari, munhu akadzidzeko zvine zvirombe rekupedzisira, saka handimushori. Umwe wacho uyu ingochani futi, asi achinzi Jinimbi akaromba, saka iye akatosimba sambuya wake nasekuru wake vanotongoziva kuti musha wese ndewehurombwa. Saka makuronga sei semhuri? Isu semhuri, sekuru ambotanzi tinofana kuti tidzokere kuHarare, tonoronga kuti tinozvifambisa sei kuti tibetsereke. Asi wish yangu inini ndichimirira behalf yemhuri yekwamsiyarira. Ini wish yangu ndeyekuti dai sekuru vasina kugona kuti titange tadzokera, nemiwe media matibatsira pamwe chete nasekuru, taenda kwamambo, tonosimuka namambo, nekuti nyika ino ine vanoitonga, tosimuka namambo. Tana mambo havagoni kuti watirambire kuti tibetsereke. Ndava ivo vari kutoziva nekuti kana madzokera tinosara tikaita murakatira wekufa. Ndava vanenge vachiti mwana andi-challenge, wauya wese nevandauya navo vanenge vachinzi mandi-challenge.
pamusoro ichakamire Zitandi Garikai. Muzukuru mwana wangu. Ndotanga ngekuti vakaita semhuri vakangana mari ika mari bika yakatama kasava muprofita akapamba profita yakapamba wakaprofita nesaseo yaita vato andazvirikurekula asi apana kuenezva apaka kumbosiyazva vaprofita pana pakadara mukupana zvirikutaura nyaya ndira kuti vhifti nyaya dzemaprofita kumbosiya pasaiti kutone zvakamusarira asi tone zveprofita atikuda base nenyaya dzakakwana profita totosvika kupadari panizvinyaya zvacho aiwa kuda kubva nhoroondo ipamusarira matauro aita apa kuvaekodari chitambudziko riri mushari wagamira roderipi tokuda kuti isvike kutozobvura peso tamboenda tati kubva wakungwa kutari takamira pakuti profita akati zvakati paprofita paya pabaita akati zvakati aiwa toda kuzondhoroondo mushai kuti iri kufamba sei imi ndivana baba muripo mushai uri kufamba sei Ye interview nezeva yakawani aizvakana mataura aitaura nyaya yakawani kuti kune mukomana nemusikana akadirwa kuti vanofana kuzorozana anabaitaura mukazodii mene sakadikana izvi savanisiwadoko mune zvomuri kuona here kozvino zvakafana nei mushomai ngoti pane bhazi kune sakuikaripa musako imoikaripa ungomhana basi zvimwe vamwe vanavasofenda kugara basi kana tasakabyasoka semhuri dzimudare tofautara zvakajeka zvese kuti tiwo tonobatsirana iika mukasataura indivana badzofuoize muraro iri aungatatu munhu akadaiso muraro iri nokuti hapasi kutaura wafadzonguwa ndataura kuti ini asata vhesi nemuprofita uiva asati vhesi nemuprofita profita akora chakati chakapara chaiakadamuzoripi papi ngozi zveni mushangozi tipairi mushango profita akadi kubvisa ngozi iyoyo osvikakanakabva kwatatatora vanhu hatifanire zvemuprofita vanhu vacho kuda nhoroondo yemushango kuti ikamira sei tolobasa nyaya iyi ite zvakanaka Mwana mdogo ndiye anasoma ichitaura nyaya yenyu yeurongwa hwenyu nemishonga dzenyu dzamuinadzo kuti dare rizive tione kugadzirisa nyaya dzacho. Imini mune mishonga yenyu ndiyataura kuti muchitaura kuti imini ndine mishonga yenyu ndakaitora zvakati zvakati ndichida kuitesa zvakati zvakati ndozvatakuda kubva kwamuri kozva plus imimi mudare munonga munofanira kushanda muchipiwa maguidelines nedare kwete kuti imimi muchipe mutemo imimi mauya kuzotonga hamuna kuya kuzotonga saka isusu kana sedare chati toda kuti mutaure zvakati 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 muchitipa zvakajeka matambudziko ari mumusha ndozvatoda kuti mutipe kwete zvokuda kunge kuda kutipikisa kana kuda kutirwisa tikaona maramba muchidaro munombogara pasaidi tokupedzisirai kune vane nyaya dzavakambotaura in short zviri straightforward inyaya yepfungwa inyaya yengozi inyaya yechi todzira navo imi tozopedzisira nemi at last dare rapera because pane zvokuda kutonyatsokuda asi vanondiona uda kutoshamisira padare matambudziko aunza vanhu vese panapa hakusi kutamba kuti mambo hakusi kutamba saka idambudziko riri mumusha vana vari kutema imimi ndimi vana baba vacho tichigadzirisa nyaya kodetema kuti he mazondirambidza isi hatidi maemotions pano hatinei zvamunotenda kana zvamunoita kana kwamunoshanda hatinei nazvo mauya pano nenyaya yekuti muri kudiwa kuti muzotaura matambudziko ari mumusha vakunda venyu vese vari kuchema nedambudziko imimi muri kuziva kuti mine mishonga yenyu yamakaromba yamuinayo chaka mine imini ine mishonga yenyu yandakatora ndichitora for this and that and that and that maybe inogona kunge rikontributa kukonzera matambudziko takukumbira kubatsira kubva kwamuri simple just like that unotanga kuonesa kuti he mazondiramidza mazodii imi musatidaro imimi mukaona chakanyara hatikupenga kuti dare riri recognize rinozikanwa kuti kune dare ramambozimunyari riri kutongwa saka nyaya ngadzitongwe zvakajeka kwete zvekuda kunge kuti shamisirira ka hatisipita zvekushamisirira napanapa zvekuda kuzvana namasimba
kugadzirisa chivanhu, tsika, ngozi, vanhu vagare zvakanaka. Madii chitaura nyenye kuromba kwenyu orandi zvimwe zvesati